maZimbabwean hamuna peace. Mini Valoi was attacked mushure mekunge awishira happy birthday murume wake Vice President Chiwenga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Asingatitangika nezvakakosha. Happy birthday Vice President wenyika. Vanyora ivo amai venyika vakati soko yangu iyo, my smile keeper. Happy 68th birthday. I wish you many more blessed years, munhu wangu. A selfless man, straightforward, upright, God-fearing, principled, a cheerful giver, trustworthy, firm but loving, hard outside but with a soft heart like an egg, humble, patient, hardworking, considerate, loving father and husband, a historian, a promoter of our culture and values, a propagator of unity, a loyal son of Zimbabwe, our general vice president. The list is endless. I am happy I got a chance to share this life with you. I'm now a better person in many ways, and I continue to learn as much as I can from you. May the Lord Almighty keep, guide, protect, and give you strength always. Ngikuthanda Thandi, my guy, ingawe lento. Vanhu vakawanda they came vakafara chaizvo vakati happy birthday sekuru Jena soko makwira mitima homo. May God keep you and protect you. Tinotenda chose nechigagairwa chamakatipa titende. Mama vakaresponda vakati chiga what? Noita zvakawanda wanda. Nezvimaininiwo zvauya ipapo kanzi happy birthday stando sami ngufisela konke okuhle empilweni. May your life be as beautiful as your heart is. But pazo uya umwe ati mainini God fearing is a big lie. My sister, he is a heartless man in power, someone who refused his ex-wife to see her kids for more than 2 years. What goes around comes around. You are next in line. Yes, you can go on and on uchitaura zvemurume wako, but your day is coming. Nyaya yacho vanhu vatoshati ko nyaya yacho yazosvika seiko uku. Isusu tiri kungoti happy birthday kuna dedi. Izvi zvimwe zvese zvamakutaura rangova drama. So Chipo Mukome, who wrote this comment, was attacked. Vamwewo vachibvumirana naye, vamwe vati okochi futi, vamwewo vati a man will do everything right for the right woman, learn or perish. Konya yacho maikwanira papi. Please delete your comment kana usingade zvepano papage wobva wasiyana namai vice president vedu. Delete with immediate effect. Mary ndiye akatanga kuva heartless in the first place. She got what she wanted. Chipo Mukome zvekumba kwenyu mapedza here asikana, are you good? Vamwe ndokuti mama takangomirira kakuti nyaya iya sekutaura kwatataita mukabvuma kuti muchandotaura nageneral on behalf of Mary, makazoisvitsa here? Kana musati tinoziva kuti saEsther muri kutsvaka nguva yakafanira yekuti mugoitaura. Happy birthday comrade Chiwenga, be blessed exceedingly and abundantly. May God help you. Thank you so much madam for posting this. I was unaware. The music is so nice and soul therapy nziyo yaiswa apa inoratidza zverudo zvinonyorovedza chero maziso chaiwo. Imi katapotsa tataura kazvisina basa naimi. A leader who inspires many and helped our nation attain its great independence. Have a great 68th birthday VP. Kamusa kanga moti gore riya handiti makamanya mumastreets umu mukati kutonga kwaro gamba heri gamba makutanga zvekutaura kuti ari heartless yacho iri papi sezvangotaurwa namama hanzi mumoyo mavo muri softi sezai imikani kureva kuti havasati chete vangotaurwa navo nenyaya yekwamere asi zvese zvichafamba zvakanaka. Happy birthday, chidyai makeke isu regai tiinde zvedu kumakeve. Ukuwo maititi also tend amheno kamakore mangani komusikana wacho unoshaya kuti ari kukura here kana kuti aroramba achiita mudiki, but she shares the same birthday na vice president naisu tichingoti makorokoto kunamura 1 year added as well. Kwashumba uko kune mufaro, at least nasi vanowana birthday present yerudzi rwepamusoro since shumba variko makorokoto asikana.